King visuals musha we mafaro huya ite ko fara badandero King visuals musha we mafaro huya ite ko fara badandero Hey, I'm this one, man. I'm too much. I'm not this. You're too classy. This one, this one. This one, this one. This one, this one. How go no, baby? No, ti. No, we're not going to go. We're just jeans, jeans. So, don't bother to buy. So, then I'm going to flat time. We saw me six pack. But so it's my flat time. Footing days. My slave queen is just in the room. Woman, I'm going to go. Masira. I'm going to shit. Shama. Apo zvakazo nzi numbo yende ndefeke kutamba apa muna ndatotiza bebe nongoita muna akaita sei bara isinyaya ndikamupata ma present kudai zvoiziya hapana bebe anoti anoti no kunivia ahauno mbavakuita nokutengera nivia amaya unofanira kutomuitira mwana hapana kanobvuma akamborambe hatada zvoti rapedza ma sports kusitirwa komana mahombe mudhorobha hapana rakanonga tryira hapana Dagano sota chiriko. Yo manzwana manetswa ari kuita magezi soka. Apa akandidzimira ndiri pakati pekuisa assignment yangu wifi yatongo kata just like that. Kwakutozotangidza pa laptop yangu ikata isefe. Yeah, if you was on the moon, you were shitting us off. That's all known to the land and the other one. You are not a drama, they say that. Drama. All that you got. Anzi, the Bindera go in. Oh, the Bindera go in. You know, yeah, it's a pussy, my son. No. Nothing that before. Ah, man, so that one, I'm going to do the man is nice. Apana pepe wonaji andakutiza nhumbu pepe mandikokuudza 500 andakumbotiza nhumbu pepe ona rovenderwa chichitake chakwatengera chizvino vanomekesa na pepe pepe ndakamanya nemparo pepe ndakamanya nochengera midia ona ndakasinda akazvika kuDubai kana kuAustin apana nevia baby nevia mawana apana ndikomuto celebrate nhumbu uziza celebration uchitiza uchikwidza nhumbu ndichizvikuta nemparo mwana Anyway, thank you. We're putting Numbu Nemba now. I'm sorry. It was at this moment that he knew. He fucked up.